Ninze dambudziko remurume wangu nekuti murume wangu inini anondishungurudza achengete vana anongoita zvemagirlfriend kana takatorima mari chaiyo handipe kana kubhadhira vana ndodarama nekutengesa ndichichengeta vana iyezvo nezuvo ndakambara negirlfriend ranga anaro ndambara negirlfriend taenda kumba akandimhanyisa kumba nebanga achida kundicheka nebanga achiti wazonditererei ndakati ini handitedza kukuteya nekuti wausuchengeta vana izvezvi yangu yekuti vana vakuvhura kuda maschool fees vakuda mainfoma kuda mabhegi avatorina saka nyepo ndekuti kana muchikwanisa kundibatsira nekuti vana vaende kuchikoro ndevana 2 vanoenda kuchikoro vana haaende kuchikoro mwana 12 years mumwe akutina 9 years mukomana nemusikana ndevana 3 mukomana 1 first born nemudiki wacho vese 2 vasikana vakatedzana saka murume wangu anondishungurudza zvokuti ndombosiya musha ndichienda achinditera ndichida musha ndichimbotirega ndimboshingirira vana vangu ndibwedza kugara nevana ava ndikwanise kumboshingira tiri pamwe chete asi hapana chiri kungochinja zvanenguva yakadii zvinhu izvi kubva tichangotorana ndomagariro atinongorarama pamwe chacho ndichitongoshingira kuti rega ndigara ndichienda vabereki vachimboti adzokera unoshingira pamwe pasha anondirova ndichienda kunomukira kuchipatara tikati mafoja utiza nemari yoenda magirlfriend kana yapera onditeera ondidzoka pamba todzoka torima otiza futi vana ndorarama nekuti ndakanzwa kuti kune kwaputika kana goridhe zvimarabho ndokwandinoendawo ikoko nekuhodha ndichitengesa vamwewo ndovanozonzwotsisa nongondipo kana kamari kokuti imbotenderedzawo uwane kuraramisa mhuri ndida kuti mutaure makatarisa ndikuraramisa mhuri zvodaro saka apa ndarutsvaga basa yokuti ndoita sei ipapa anongosiya pamba pasina kana chinhu gona ndakurima nandiri kubhindura akati atidzokei pamba tadzoka pamba paipai hapana kana rugare izvozvizvi vana ndenge ndingotambura navo vachingotaura nhai mama kwai baba vacho vari kuita basa kutenga foja vachitegera tichikwaya nenzara zviona zvikoro zvakuvhurwa hapana kana po chikwere chaicho chekuchevana chimwe chakurusvika ma200 vasingabhadhari ndakapedzobhadhira kare nekuti kuti ndakarima mari yacho anoendesa kumagirlfriend ini handisisina kana kuti ndiwane kana plan yekuti ndosara nestart yekuti ndizokwanisa kubhadharira vana vayo maschool fees ndinenge ndisina makambotsvagawo here vana tete kana kuti muenzaniswe ndatoneta ende kumba kwedu apezwa ipapo kudzoka ndikaita kuvabereki vangu havasi kutozviziva vakaita zvekutozonzwa kuti pandaenda kurufu kuti ndakadzoka kupi kumba wakati nemagariro ako yaya unoita apa vadzoka zvakare vona vanga waenda kwavanenge vachishanda kuti wanika basa kuti undase kunochengeta vana ndikati mama ndokati aiwa vona kwashaya nokumbira ruregerero chidzoka kuti sei pamwe agadzirisawo hunhu chidzoka mugare futi mugare chipamba muchichengeta vana pamwe chete vanoda rudo rwababa ndikati zvechiwa kuti nini ndijare vana apa ndakazvira ndikati gai ndimboshinga ndichengeta vana vangu asi hapana zviri kuchinja imi munonzani ndonzi Elizabeth Chimanga murume wenyu anonzani anotoa kuda kwashe Muchemwa oho saka matima anenguva yakadii muri mese tane 13 years tiri tese saka imimi chiri kukomerai kuti musiyane naye chi kana muchanyasona kuti zvanetsa nekuti muchaurawo kana makutandiswa nemapanga ndo zvaanotoita pamacho unenge uchimboshingirira achikumbira ruregerero uchiitira kuti vana ndinomboona muraramiro unoita vamwe vana kuti makasiyana makaseparadzana mai nababa vamwe vana ndinoona vanosuruka kuti ini ndakazowana mumwe murume anondiroora haakwanise kuti asichengeta vana vangu saka ndo zvinopa kuti ndimboshingira kuti zviri nani pamwe ndakagarawo inini ndichiona vana tiri pamwe chete pamwe zvoita nani nekuti ndoti ndakati ndakafunga kuti ndichiri mwana mudiki ne 28 years ipapa ndichiri mwana mudiki ndiona munhu anozoda kundiroora asi anozogona kutadza kupa futi rudo vana vangu ndosiya futi pamwe ndane futi mumwe mwana kuti ndizokwanisa kuzovachengeta handikwanisi amai vanguwo vakura baba vangu vakashaya ndiri mudiki saka apa mangozvipira henyu kuti mongotongoramba muchigara pamba ipapo apa papfungudza ngo nazvo ndambotirega ndimbosiya kana kuti ndiva nepekugara ndotsvaga zvekuita but time mururadza kuti murume wenyu munomuda muchadzokerana futi nyaya yevana seapa izvo zvinechiti zvinani zvekuti vana kana pekugara kana zvekuita ndichokwanisa kungochengeta vana vangu
zvitona handisini kuti dzimwe dzenguva ndotobata mari yekuti ndinogona kutoita business yekuti ndotombovhura shop ndichitamwa mabhizinesi anombondibatsira asi anotora mari iyoyo yekuti zvimwe zvivanhu vakutozviyemura anotora mari iyo paradza futi nemagirlfriend akada kumubvunza anondibatira banka kana kundimhasa nedemo kana kutondirwisa kundoita muko wechipatara. Mune muchato here? Hatina. Saka iye zvino izvi mimi maronga kuita sei kungoramba muchingoita upenyu hwamuri kuita herewo? Apa ndofunga kuti zvinandisiye zvangu ndiite zvimwe ndakwanisa kuchengeta vana vavo. But imi muri kuti mukaita mari murume wenyu anochiwa mari odzoka imi mobvuma kudzokera. Saka nyange mukaenda kwamuda kuenda ikoko mukanoita mari muchadzokera kumurume wenyu? Hapa kudzokera hapana. Dzimwe dzenguva untoita mari yacho futi inini titori pamwe chete tichitowirirana ndichitomuka ndichienda kubasa bandinanzwa kuti kwaita zvichiwa matombo iye antosara akarara inini ndichitoita basa iroro ndichitounganidza mari yangu ndovhura kabhizinesi. Ndavhura kabhizinesi kanitosumukira zvekuenda. Mari iyeye anozongotora oiparadza ukamubvunza anogona kutobva akakorewa kutosvike nyange usina kumubvunza uchiti ndozomubvunza doro rapera anotosvika nekutokurova. Imba chaiyo akapisa imba ka 3 kese kuti ukangonisana naye anogona kubusa zvinhu zvese panze opisa zvimba imba ndotiza ndoenda wotera kuvabereki. Kuvabereki vangu osvika kuti ndikumberi rero aiwa ndichazvita futi ozvipamidza ndizvozvo achingoramba achingodaro uchingoti pamwe zvichapera nekukura mwe zvichapera nekukura anomboita nge agadzisa unhu wake asi anobva achitanga futi sepapa mukadzochora ndikaita sati mukadzochoka ndamai vake chaivo ndakamboenda ndabandavafona futi ndabandadaira ko yake bvandaenda ndakamubvunza akaramba nezuva ndakaenda ndakamugaririra akabuda mushopi momo ndakamutera ndikati kokubva kupi kwauri kubva here chichiata watowisa inini ndabandaenda kumbata watondihwisa. Munomboera chiko imi? Inini tiri nari nondora. Ko iye anoerei? Anoera mumwoyo. Alright, kuna vanoda kukubatsirai nhamba dzavangakwanisa kubatai nadzo ndedzipi? Vanondibata pa 0711 init 0711 99 38 79 pane dzimwe dzacho 078 77 54 273. Dzokorai futi iyoyo yebadi 078 77 54 273. Ini ndinonzi Janet Naika Mutumba. Ndine zvingoro muDarweni asi dambudziko randinaro nderokuti ndakarwiswa nemunhu muDarweni ndokubva ndaripota kupolisi. Naika ndaripota kupolisi nini hapana zvavakaita. Musi wa 19 February mwedzi uno ndinotyaira ngarava zvandinotyaira ngarava iko zvinezvi vabereki vangu amai vangu vakabviswa gumbo kukaranda vanove atete vava vanga vachitaura pare zvino. Saka chinhu chiri kundinetsa ndechokuti kuimba iyoyo kwana Chihuri kwana sekuru wangu kwana Chimanga zvinhu izvozvo zviri kunetsa. Ndashaya kuti polisi muno muDarweni iri kushanda basa rei kufa kwomujoni kamba ivharwe. Saka zvinhu zvakadaro handisi kuziva kuti vari kufambisa sei nonyaya iri kutaurwa naamai nini wangu. Ini ndinotyaira ngarava ndakastroka gumbo ndinonzi baba akujodo nakujodora. Ndinotyaira ngarava ndakaitira kosi kuKariba. Izvozvi ndanga ndiri kuMozambique. Saka kuMozambique koko ndakabva ndichibva ndaya kuno pa lockdown yapera ndichiuya kunoku vana vangu vanga vari palavhini apa palavhini palavhini patakapiwa naland officer anonzi Masukume. Ndiri tembo ndiri mwana wa Chief Mutumba. Saka zvinhu zvacho zviri kundinetsa kuti ininiwo kuvana vangu kune mwana 1 anonzi Rose Naika. Rose uya akapiwa vana 3 nomurume anonzi Blessing Sibanda anobva kuHurungwe. Saka akabva auya kunobvisa tsvakirai kuno 150 mabhondi. Ndakabva ndadedza amai vangu Aposhida naatete
ndokubva ndangogovana mari isingakwanisi kutenga mastambo ndokubva tangoseparana. Saka mudzimai wangu inini anonzi Eni Mutiniwa anobva kuHurungwe ndokubva atipira mwana akabva atipira mwana wake anove mwana wandakabereka naye inini kuti ende unomhang'ara kupolisi kuti muende mudare apuhwe maintenance. Ndokubva iye mudzimai wangu haana kuuya. Aidapiwa maintenance ndiani? Mudzimai wangu. Imi ndimi aidapiwa? Aiwa mudzimai wangu kuti vana vake vanhingirikini nokuti mukadzi murume uyu akanga ano mumwe mukadzi uyu mwana wangu ari muzvere. Saka ndobva ndasvika uku kuna Major Street uku ndobva ndabvunza ndakati koraiti muri kubata mapepa emaintenance sitakazvara kusina maintenance anditi. Saka iko zvino zvamakutaura zvemaintenance izvi zvinobatsireiko. Ndobva ndatora mwana uye ndakamusumudza gumbo 1 ndibva pakoti yepaMount Daron pano muti womumango ndokubva ndamubata ndakati iwe mugadhijeri haasi mwana wako, iwe Major Street haasi mwana wako, iwe mupurisa haasi mwana wako. Ndobva ndamusumudza ndakamubata gumbo 1 ndobva ndabuda bva ndiregerera ndichipinda ndichienda ndobva apinda mukoti mwana wangu anonzi Rozi. Vakabva vada kuti vakonane kuti hanzi mari yawanda. Ndakati alright hazvine indabva ndaenda panonzi paMega Save kuma 11 o'clock vakabva vabuda mukoti. Vanhu vakanetseka zvikanzi Janet asati ambomuna akabata vana mwana uyu ndowani. Ndakavataurira vanotengesa masaga bag ndakavata mwana ndo small house. Mwana wangu akazoya achimhanya tukanzi mwana uyu akafanana naJanet. Mwana wangu abereka mwana wandakabata pamakumbo. Ndokubva vaya ndokubva ndati mwana wangu zvechokwadi. Ndokubva taenda pakaiswa marobot pakaiswa marobot paMudarweni. Ndobva ndasvikosangana ndakasvika inini kuda kuti ndisvike padhuze naye murume ndabva ndati iwe unobata mapepa uchienda kuna Major Street nenyaya yemaintenance ndiyo pfuma yangu here. Akabva agara pasi ndokubva arova gushi kuti atezvara ndinoya nepfuma yenyu. Ndakabva ndaita wiki kusvikira pari nhasi haasati auya. Saka dambudziko rangu ndorokuti iko zvinoizvi kuremara kwandaita gumbo iri rokuruboshwe iro gumbo rangu rokuruboshwe iri handisi kuziva kuti ndinoita sei ndingadzokere sei kubasa nokuti kuMozambique ndakasiya bhoti rinonzi Maniza naChiki Baby naCrazy ndinopa vanhu mapei kuMozambique mapiscadori asi kosi ndakaitira kuKariba ndinodhiraivha Janet. Zita rangu populari muno Mashonani Central vanoziva kuti ndinonzi Janet asi izita rebhoti ndiri mwana waChief Kandeya naMutumba. Kandeya naMutumba mukoma nomunin'ina. Saka ipopo inini problem yandinayo ndeyekuti mapurisa zvavari kuita zvavo muno muDarwen handisi kunyatsonzwisa kuti vari kuita seno ndakatrainwa paMount Darwen naika. Izvozvo ndinoda kuti nditsanangure anonzi Dispo womuDarwen painge paina Mr Mugonda na Miss Nyakabau ndo vakanditraina takanzi voluntary remapurisa naika. Ndakaita form 4 ndakatichwa nemaMauritians paMutumba Government School vanga nedecade 10 years kuti vadzokere kunyika dzavo. Ndakabva ndapedza 1984 ndapedza 1984 ndokubva ndazonoita kosi kuKariba manje. Saka inini chiri kundinetsa ndechekuti mapurisa hapana zvavari kuita. Iko zvino amai vangu vari kuti vakapisirwa imba asi murume wacho aripo. Saka handisi kuziva kuti ivo amai vangu vari apa kana vakaenda kumapurisa kana vasina kuenda kumapurisa munhu iye ngaasungwe nokuti achapedzera auraya amai vangu vanga vachitaura vari panapa vanotova vakamira apa. Saka handisi kuziva kuti mutemo wacho uri papi. BSAP yanga iri right no ndakarwa hondo nana Rex Nongo naika.
vanhu vakatorwa korap ichiri rudhizha chakachinjwa izita chete rokuti rudhizha asi huri vakaenda kumozambique vakave mukuru wezeta rapi vamugabe kuhwina kwavakaita ndinozvikudza Yeah.